Mangwanani mwana? Mangasema mama muka. Ndamuka hangu mwanangu rase. Ndarara boma rase. Ayo matamuka. Matobika chikafu. Chikafu tatobika. Oh, ndimari onono. Oka. Ndimari ko mwana. $10 plate. $2. Munonya fondisiro nyama yakawanda. Zvikutoda. Handiti? Amkombo ipedzi. Chindipa change yangu mwanangu. Kana utozondipa ndapedza uja. Ndopa yemapedza. Mune rice, beef, chicken. Chindipa beef. Mudane beef. It's okay. Yeah. Thank you. All right. Ndogara apa? Garai nuko kona. Ndanchida pakawanda mwanangu. It's okay mama, garai kona ndo kunoita. Tamuka. Mabike kona sima kusanana. Salsa kana rice, ready to beef, chicken, Russian. Oh. Veo ka plate kane rice ne salad andimnoza. Mundisira ka roasted chicken ka mongo kapura kwa. Mari jacho. Unoshe kuti dzinenza kana. Une mai sakai. Mama matiza kumba imukati muchambosvika pana mai Suzena ndo pana mai Suzena vanapa kuiwatiza kumba ukwei nyama wakudya nyama muno mama hama dziripo kumba uku ndedzemurumwe nyasi dzekumwangu imimi matiza kufidha hama dzemurumwe wenyu kumba uku makuya panapa panozvivadivazounya mhino makuya panapa kuzozvifidha muri mega inzwa mwana chigara pasi ndikudzidzise waita mudiki pavanhu vaye mama zvakabhuirwa kuti zvamukuita ndingakutaurire mwanangu izvozvo zvatatoita ndokugona iwe watogona so ndatoshamisika kuti unoziva vanhu vaya havabve pamba havabve pamba payaka saka isu tingafenedzara tingangovatarisa indi matugona zvanga zvakurwadza kuramba uchangobikira vanhu mazvikafumazichikafuizvinotoita tombosvikona watarisana navo kudai munhu vanhu ngavadzidze kushayiwa chikafu kuti vadzokere kudzimba kwavo unenge uchatosvika kumba kwabiwa nekuda kugara kumba kusiriamamaka saka manengo yakareba sei muchiuya kuno inini ndo system yandakushandisa kuti ndakutouya kuno kunonzi kuchini hai mwana ndakanziva cheko pano pachizoni ipo pano ndo pandakuuya pamachipisa ipo pano tataona mabikiro avanoita ende vanobika ungati ndiri muhotera yekuuke kwaelizabeth kweyo nyama yachanaguchadorona nyama yakaminira hamuna chisimu mama kufunge ko madhirinzi zvavo zvese everything is there ndipakwisira makonkonyandomboisaiba ende tasvika kumba kungovatarisa isi tatopedza nezve unoti vanoparara vari kudzimba zvavo unofa uchibikira venzi iazvanemaazvozvanafambaula kungoti mvei wototizotoya pamba ende takuzikanwa muna mutapi wachikati chakawanda noteta hafunaniwaaaspenda $2 pane kuspenda $45 zvekuti ndarani zvikavona no azvita handitambe handijaidama ndane mushonga ndane mushonga wapesana hama dzemurume hadziri kutambwa nadzo ndipamvura yekumwa mudikani ndinokupinda ndisiririza njezvika ndisirira oita vandiva vanonetsa mafungiro avo naye mwanangu
chikafu chinoita sara chakawandisa chikafu chamunotengesa pano. Iwewe saka tozochiisa paikana chasara totoisa mbedroom toisa mudeki mandiri kwati dedo zuva titopinda mbedroom tozvitukudza tozi imukutsvida hama dzemurume dzakajairwa apedze kuti daiwerega chenditinotsvaga kanyama kekukuru mama ndenda unatodzikisa unatotazvei musikaona ndipoka pabebe chikafu chenyu tiri bhiriyeni aiwa arambe muchizoda aiwa pano ndopedu uku kuteza hama dzemurume musazodaro wakadera here mwana ndokanokuteka teti kuti togocha zvedu tichivaraidza nguva tozoenda mba kumatemte mana kuputira toisai mari aiwa isa isainoita kugocha chete yaiyo inogocheka mukapedza kugocha tobva takupai free sadza nefree masalads unotabva muraisi chokwadi gore rino tinosimba kudai toisa poku nesoseji mukagocha poku yaita $5 mogocha soseji renyu soseji rakanaka nderipa chine chakalaka bhabhaki nemasoro masoro aita $5 kaka mogocha mopiwa sadza renyu nemasaladi renyu toisa iyoyi kaka iyoyi saka mudai tupepe vanoziva kuti dzimba dzevanhu toda kunyatsoimeya pabresten zvino pane spika here rinozorira mumhanzi kana maguta tichigocha aiwa iriko kuseriko chokwadi yes waita mwana nepoku yenyu akaka minzi miti kanogocheka butere minzi dzinobikirwa kumba ko hatisi kumboenda nenyama kani mukagocha here toda kukagocha timabhorozi shuwa here kumbavhirwe nechinhu ungatovaidza ndipere breki orai saka toenda neu